Mukomana shimuri sei, please post my story makaviga uchitupa changu. Zita rangu muchanditi ndinonzi Anesu, not my real name. Mukoma ndanyora nyaya yangu kwamuri nekuti ndirikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera. Madzibaba vacho avo vakandibatsira vakandiudza zvekuti ndinge ndichitenga nekuzoenda kunorasirira zvinhu zvacho kumakuva. Madzibaba ava handichavaoni pasocial media. Madzibaba ivavo ndakatanga kuvafollowa mainge muri mugore ra2024. Ndaiwanzokuti pandinenge ndiri kubasa ndobva ndaenda hangu paTikTok, ndobva ndatanga kutevedzera malives avo nemamwe maprofits akasiyana siyana. Saka madzibaba ava vakatotanga vasina mafollowers akawanda, asi ndakazoona kuti chaunga chavo chainge chava kungoramba chichiwedzera chichiwanda, uye zvekare vainge vari muno muSouth Africa muGauteng. Saka ndaiwanzo kungoteerera hangu ndiri kumateresi ndisingakomenti kana kujoina malive, ndichiona kuti madzibaba ivavo vainge vachiziva zvavainge vachiita. Asi nhasi uno mukoma misodzi yangu iri kungogara ichingoyerera pamatama, kungogara ndichingochema nguva dzose nekuda kwezvandakazoitiswa navo madzibaba ava. Hakuchina kana munhu achada kuwirirana neni mudzinza. Murume wangu kutaura kudai handisi kutoziva kuti aripi, akangoita girlfriend ndokubva atoti iyi zvekugara nemuroyi handidi, because hama dzakewo mukufamba dzainge dzoudzwa kuti ndakaromba uye zvekare ndiri muroyi. Ende chinondidzimba mwoyo mukoma ndechikuti kana kunyangwe zvikanzi ndakaromba, kuromba kwakaita sei kwekuti unenge usina kana sent uchitambudzika sekutambura kwandiri kuita uku. Mukoma nashi handina mari, pabasa pacho pandiri kutoshanda murungu wandiri kushandira ava kuita sekunge ndinofanira kutomunyengerera kuti ange achitondipa mari each and every month, and ndinotambudzika kuti ange achindibhadhara mari dzangu dzandinenge ndakashandira mwedzi wose. Seipapapa mukoma nashi kuti ndinge ndichizopiwa mari yaFebruary ndakatambudzika, achingondiudza kuti ndadhiposita mari, akazoti ndakakanganwa, handina kuona kuti automatic deposit yakaitika kubva kuakaunti yake achiisa muakaunti yangu yemukuru, ende ndo zvava kutongoitika. Kuromba kwacho kwandakaita kungorombera munyama. Dai kwanga kuri kunzi ndine mariwo yandakaita, ndingadai ndichingozviudza kuti zviri nani kuti ndine vandiri kunzi ndakauraya ndikadya, but mari yangu ndinayo. Apa dzinza rose riri kungoti musikana akaromba kujoni, musikana akaromba kujoni. Ndakatobuda mulocation umo matainge tichigara nemurume wangu, because akange ofamba achiudza vanhu vose kuti ndakaromba. Ndikabva ndaona kuti ndinokwanisa kana kuzourawa muno muSouth Africa munonetsa, vanhu vanokwanisa kana kukupisa kana nematai uchinzi unoita zvesatanism. Asi mukoma zvose izvi zvakatangira kubva apo pandakatanga kuprofitwa naye muprofita wepa TikTok. Vangwarirei vana madzibaba ava vepa TikTok, munokwanisa kutojoina satanism musina chamunenge muchiziva. Munhu wose ari kufamba iri hama yangu kana kuti hama dzemurume vari kutokudzwa kuti inini nditori nechikwambo changu chitokolochi chandakawana muno mumujoni ndo chiri kukonzeresa matambudziko muupenyu hwavo. Nyaya yangu yakatangira muna 2024, asi zvimwe zvacho ndakazozviita last year muna October 2025. Mukoma nashi ndakati ndakagara ndiri kubasa, ndakangobhoyekana ndikabva ndati ndiri kuda kuti ndinge ndichimboendawo palive vange vachimbondiprofita, ndinge ndichinzwa kuti seiko murungu wangu asingachandiwedzeri mari sezvaainge achimboita kudhara, because murungu wangu ainge atombori munhu ainge aripo aitondiwedzera mari in time. Pagore nepagore ndaitoziva kuti March achingonopera ndobva ndatowedzerwa mari, but apa ndainge ndatova nemakore. Sa2024 yakandirwadza, na2025 handina kumbowedzerwa mari. Mari yandichiri kupiwa imari iyo yandakazoguma kuwedzerwa muna March muna 2023.
apa zvinhu zvichingoramba zvichingowedzera kudhura. Saka ndakati ndiripo patiktok yake mushure mekunge varungu vangu vabuda ndasara ndiri ndega, ndikatogara zvangu pasi ndakataimira ndakatarisa kugedhi kuitira kuti kana vozodzoka ndinge ndichizokasika ndavaona. Saka patiktok apa painge paine vanhu vainge vakawanda ende vakati zuva iroro rainge riri zuva rekuti vanhu vange vachingouya nematestimony avo. Munhu wose ainge achingoti madzibaba ndiri kuzviona kuti minamato yenyu inoshanda, because kubva zvamakandivakira minamato kusvika pari nhasi ndonyatsokuona kuti zvose bho. Vamwe vainge vachichema nembereko vaitouya vachitoti inini ndine pamuviri. Vamwe avo vainge vachinetsana nevarume vavo vainge vachitotaura kutoti iko zvinozvi zvinhu zvose zvava right. Pandainge ndiri interested mukoma ndepekuti vamwe vainge vachitoti kubva zvandakavakirwa munamato iko zvinozvi kubasa murungu wangu anotonditya uye zvekare mari anogara achindipa mari dzemabhonasi, ndo zvandainge ndichida izvozvo. Saka vakabva vachizondidaidza nezita rangu, zita chairo. Vakabva vati iwe mukadzi unonzi Anesu, noda kuti unge uchikwira palife. Saka ndakabva ndachizoenda ndikakwira, vakabva vachizondibvunza kuti ndainge ndichida kuti ndige ndichizowedzerwa here salary yangu. Ndikati 100% madzibaba ndinoda. Vakabva vati kwandiri ndichakunamatira, vakati asi zvimwe zvacho ndichakunyorera kuinbox, ndipe mafone numbers ako ewhatsapp. Ndikabva ndanyora mafone numbers angu ndikavakumbira ndikati ndinokumbira kuti munge muchindipa manhamba enyu nekuti ndinozviziva kuti munogona kunge muri munhu unowandirwa, saka ndinotya kuti munokwanisa kuzondikanganwa. ndokubva vandipa mawhatsapp digits avo kuinbox. Takabva tachizotanga kutaura namadzibaba vaya, vakabva vachizondiudza zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichizotenga. Vakanditi ndige ndichitenga mazai 6, vakanditi ndige ndichitenga macandle ered, vakanditi ndige ndichitenga mucheka mutsvuku uyo unenge uri at least 1 meter, then ndobva ndachizosungirira zvinhu zviya zvandinenge ndatenga, ndobva ndachizoenda nazvo kumakuva. This I was supposed to do it after 12 days. Saka ndainge ndichitsanya nekunamata 12 days. Ndakazoti zuva rechi12 ndakati ndichibva kubasa ndokubva ndatomboita bolt ndikaenda kumakuva, ndikatonopinda mumakuva ndikangotsvaga guva. Vakanditi unotsvaga guva rinenge riri idzva panenge pakabva mukuvigwa munhu, wobva wachizokanda zvinhu izvozvo pamusoro peguva. Ende uchiita zvinhu izvi unofanira kuti unge uchizotaura mazita evarungu vako vaunoshandira. Mushure mekunge ndaita zvinhu izvi mukoma, ndakabva ndachizotanga kufamba ndichidzokera kumain road ndisina kana kumbocheuka kana kumboita sei. Vakanditi kutorasirira mweya webad luck kwandinenge ndichiita ikoko. Ngoma nashe nekuda kwekuti ndainge ndichida kuwedzerwa mari kubasa, ndakaita saizvozvo. Handina zvakawanda zvandakambovabvunza madzibaba ava, ndakangoti ivo ndivo vanoziva, vanenge vaine zvavanenge varatidzwa pamweya, saka ndifanire kuti ndinge ndichizopikisana navo. After ndabva mukuita minamato iyi ndakatopiwa mari yakawanda. End of October ndikapiwa salary yangu yainge yakatopetwa kaviri nemurungu wangu. Ndakafara chaizvo. Saka madzibaba ava handina kuzonyanya kuita interest mavari nekuti vakazotanga kundisvitsa shoko kuinbox kwangu, saka ndainge ndava kuva ignore. Kana malive avo ndainge ndisingachamatevedzeri. Zvino ndine sister yangu uyo akazoshayika, ainge ari kuuniversity, akazofa muna December, kutanga kwa December. Saka kufa kwaakaita after abva mukuvigwa, vamwe vanoita zvechivanhu mudzinza vakabva vachizoti ngatifambei. Iniwo ndakaramba ndikati ndiri munhu anonamata. Mukufamba kwakabva kwachizonongedzerwa ini ndikanzi ndini ndainge ndakauraya sister yangu. Zvinova zviri zvinhu zvakatondikatyamadza. Ende zvakaitika ipapo mushure mekunge
tabva mukuviga sister yangu, munhu wose, I don't blame anyone wemumhuri anenge achiti inini ndakaromba, because vanhu pavakataura nyaya yekuti tiri kufanira kuti tinge tichizofamba tose semhuri, tinge tichizonzwa kuti chii chainge chadya mwana achiri mudiki kudaro, apa she had great potential still going to university, ndakabva ndati inini ndinonamata. Saka nemurume wangu takazobva kumusha, vanhu vainge vachiri vakaungana mushure mekunge vamwene vangu varwara. Saka murume wangu akati ndava kumboenda kunoona mama. Ndikati haungaende uri wega, nekuti zvinokwanisa kuzonzi inini ndine ignorance, handidi hama dzako, because zvinhu zvakambotaurika kumashure uku. Saka ndakabva ndati totoenda tose. Saka takati taenda kumusha kwavo, kunonetsa network, kwainge kuchinetsa network apa kwainge kuchinaya. Hamawo dzangu dzaizama kuti dzinge dzichitaura neni paWhatsApp, network kwainge kusina. Ndakazongofonerwa neumwe munin'ina wangu akati, sisi nyaya dziri kubuda kunoku, dai manga muri umwe munhu, dai magara paground mazvinzwirawo, nekuti kunoku zviri kunzi imimi ndimi makonzeresa. Saka network yakabva yangoenda ndisati ndapedza kutaura naye. Handina kunge ndakaziva kuti ainge achitondiudza kuti n'anga yacho yainge yakati yainge ichida kuti inge ichizosvika paground, kuti inge ichibata zvinhu zvacho izvo zvainge zvichinzi ndo zvinhu zvangu. Saka sezvo hama dzainge dzichizama kundibata apa kusina network, vakangoti munhu adzima foni. By the time patakazodzoka kumusha, mukomana shin ndakashamisika, vanhu vakuda kutotanga kutonetsana neni. Vamwe vainge vachitoda kutondirova vachinditi ndini ndakauraya. Ndichitoshamisika kuti ko chii chiri kuitika, what's going on here, vanhu vachitondiitira violence. Saka nemurume wangu takazotiza, but I still remember mamwe macousins angu vachiti, iwe uri kutiza nemuroi, unombozviziva here kuti muroi haaseze kana kuuraya murume wake. Takazodzoka kunoku kuJoni, ende ngoma ndiyo vanhu vari kungofamba, wose ari kufamba ari kungoudzwa kuti inini ndini nhunzvatunzva yacho iri kukonzeresa kuti vanhu vange vachizosangana nematambudziko mudzinza. Ndauya pano mukomanashi, ndamboedzawo zvimwe kuda kana mukandibatsira seruzhinji rweZimbabwe, pamwe ndinokwanisa kutevedzerawo izvo zvamunenge manditi ndinge ndichiita, because inini pachezvangu ndapererwa. Ndine hope zvekare dzandinorota, ndinokwanisa kutorota ndiri mune imwe imba inenge yakakura, but imba iyi inenge ine imwe room imomo ndo mandinenge ndakaisa altar yacho rinenge ringori coffin. Mukati mecoffin munenge muine mazita awa. Ndakangoona zita rimwe chete rainge rakanyorwa nepeni yered, mamwe acho akanyorwa nepeni yeblue, but one zita randichatirumbidzai izita resister yangu uyo watakaviga muna December akashayika. Saka ndo zvinhu izvo zviri kuitika mulife mangu. Madzibaba ava sezvo vari ivo vakandipa zvinhu izvi, ndakabva ndati ndodzosera zvinhu kwazvakabva, kana kuri kunzi inini ndakaromba zvechokwadi, but iyi mukoma hazvina kumira zvakanaka. Madzibaba ava havachabatiki pamepo zvachose. Ndakamboedza kuvatsvaka pasocial media ndichishandisa zita iro ravainge vachishandisa pandakajoina live yavo, zvekare nekuzovafolowa. Ndinoda kungoti vanhu ngwarirai, nekuti kunze uku kunenge kutori nevamwe vana madzibaba avo vanenge vatori masatanist. Ini handina kumbozvifunga panguva yacho iyoyo kuti sei ndava kuvakirwa munamato wekuti ndinonzi chienda unorasa zvinhu zvacho kumakuva. Mupfungwa dzangu ndakangozviudza kuti maybe kana uine munyama unofanira kuti unge uchizoenda kunorasirira kumakuva. I regret dai ndainge ndakaziva ndisina kumbogara ndakavakirwa munamato navo madzibaba. Marriage yangu yakaparara, ndine mwana ari kurwara, mathreats ari kubva kuna vatete vangu vanogarawo muno muGauteng
vari kuti kana mwana iyeye akangorwara uchaona zvatichakuita, toda kuti tinge tichikutsvakira vanhu vanokuuraya, ungada kusacrifice mwana wehanzvadzi yangu, uri muroi musatanist. Zvinhu zvinondidzimba mwoyo. Kana kubasa kwacho mukoma ndiri kuita kubatwa rafu nemurungu, maybe madzibaba ivavo vepa TikTok vakandirasirira zvavo mhepo isina kunaka. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutodawo mazano, handichaziviwo kuti ndoita sei. Hanzi pandimire mukomanashi pakaoma, ndiri kunzi ndakaromba handina kana sent. Chandinongoziva ndechekuti ndakaenda ndikanorasa mazai nemucheka mutsvuku nemacandles kumakuva, ndozvega zvandakaita. Yei, zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ndakatsika munhu nekombi ndikatiza, munhu uyu ava kundinetsa zuva nezuva. Ndaigara ndichimuona usiku, akatanga achauya kuhope kwangu, but iko zvinozvi ava kutoya kunyangwe masikati, ende dzimwe nguva anokwanisa kuuya asiri iye, anenge akatoshanduka chiso chake, tototanga kutotaura, totobvunzana dzeupenyu. Ndinozotoita zvekutovhunduka mushure mekunge munhu wandinenge ndiinaye ava kundibvunza kuti ko haufa ndiri kutaura nani, ndo pandinozoshamisika kuti ndiringe ndichitaura ndiri ndega, but munhu uyu wandinenge ndamboona achitaura neni anenge atonyangarika. Mukomanashi inini ndainge ndichiitawo zvekudhiraivha makombi. Dambudziko rainge riri pandiri nderekuti ndainge ndiri munhu aigara akadhakwa nguva dzose. Ndaiputa mbanje, ndaimukira kunwa doro, ndainge nditori neaddiction yedoro. Ndakazoendeswa zvangu kurehab after ndabva mukutsika munhu, asi murungu wangu akaita kuti nyaya dzacho idzodzo dzinge dzichizotsikwa nekuti ainge asingadi kuti ange achizotorerwa kombi yake. Murungu wangu wandainge ndichishandira ainge ari kuSouth Africa, saka handina kutomuudza chokwadi kuti chii chakaitika. Ndakangomuti munhu wacho akangokaruka atongobudikira kumberi kwekombi, saka handina kukwanisa kuti ndinge ndichiwana mukana wekumunzvenga. Akabva achizoshandisawo hama dzake dzinoshanda kuKG6, nyaya yacho ikabva yachizongotsikwa. But mukoma, kutaura chokwadi, zvezuva iroro ndainge ndakadhakwa, ende kudhakwa kwandainge ndakaita ndakatozviziva kuti kana ndikamira munhu iyeye kana kuri kunzi anenge afa, ndaizotonyura kutozonopiwa mutongo umwe wakaomarara zvekuti ndaizotofiramo mujeri. Ndainge ndiri ndega ndichangobva mukunosiya kondakta wangu, ndakabva ndachizotenga hwahwa hwangu. Ndakangoti ndichingopinda muhighway, mukoma ndakatanga kumhanya zvespeed yekuma 120. Apa kwandainge ndiri kunogara kuri busy, ndo pandakangoona munhu achikrosa road, saka ndakatadza kunyatsokujaja distance. Ndikati by the time pandinenge ndasvika paari, iye anenge atoyambuka atova kune rimwe lane, but munhu uyu ainge akadhakwa. Ndokubva ndamudhuma. Pandakamudhuma mukomanashi akanorasirwa kwakadaroko nemotikari. Ndokubva ndamisa kombi ndokuenda ndikanotarisa, ndakaona kuti ainge achibuda ropa nemunzeve. Ndokubva ndatiza mukoma ndikaenda kumba. Ndakazoti mangwana acho makuseni ndikaendesa kombi kuna panel beater mushure mekunge ndaigeza. Zvakazotobuda panews kuti kune munhu anhongwa akafa, anoratidza kuti akadhumwa nemotikari. Ndainge ndatotaura nemurungu wangu kuti ndo zvainge zvakaitika, but ndainge ndakamupa yanguwo version. Iye akabva achizomhanya akaita kuti hama dzake dzinge dzichizovhara mawani kana kuri kunzi painge paine mainvestigations ainge achazoitika panyaya iyoyo, nekuti ainge achitya kuti kombi yaikwanisa kuzotorwa. Iniwo driver wacho ndobva ndachizonyutswa.
Saka inini ndakangozviudza kuti handisirini munhu wekutanga kutsika munhu nemotikari obva afa, uye zvekare handisirini wekupedzisira. Ndikati zvagara mhosva inoenda pamunhu. Saka after 2 months mushure mekunge accident iyi yaitika, ndopandakabva ndachizotanga kumurota. Ndainge ndichimurota achiuya kwandiri. Sometimes aikwanisa kungondidhonza obva aenda neni musango rinenge richityisa, obva andisiya irimo musango imomo ndiri ndega. Kazhinji ndaizomuka mukomanashe ndakazara minzwa, ndakabayiwa neminzwa mumakumbo, ndototanga kutozvitumbura. Zvaiitika ipapo handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Saka ndakangoramba ndongorota upe idzotso kudzamara ndava kumuona manje kana kudhiraivha. Ndainge ndichiti kana ndichidhiraivha zviya ndinenge ndichitaura ndega, because ndinenge ndichitoona sekunge panenge paine munhu anenge ari pasaidi pangu, ende munhu iyeye anenge achita sekunge best friend yangu, tichitotaura nyaya tose. Vanhu votoshamisika kuti munhu uyu akatobatwa uyu, because ari kutaura ega. Saka ndakazomiswa basa nemurungu wangu, because mareports ainge ongogara achingoenda kwaari achiudzwa kuti driver wako anonyanyisa kutora zvinodhaka. Murungu wangu ndokubva andimisa basa. Saka zvaizvezvi handisi kutoshanda mukomanashe apa, ndiri kuramba ndichingoona chipoko chemunhu uyu. Ndoitawo sei nhai mhuri yeZimbabwe? Ndoenda kumapurisa here kunoreurura mhosva yangu, kuitira kuti mweya wangu unge uchikwanisa kuzozorora, kana kuti ndozviuraya hangu, nekuti kuti ndinge ndichizonzi ndafira mujeri ndo zvandinotya izvozvo. Ndiri kurarama sekunge ndatova nechirwere chepfungwa. Kutaura wega haisi nyore mukoma. Punishment yandakapiwa inorwadza. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi nekuda kwekuti ndakaita nguva yakareba ndichitora zvinhu zvinodhaka, hanzi vanhu vazhinji vanongoti zviya zvawainge uchitora zvinodhaka ndo zviri kukonzeresa kuti unge uchizoita sekunge unopenga kuona vanhu vanenge vasinga exist. Hanzi ndoita sei? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanachi makadii zvenyu? Please post my story makavika uchituba changu. Zita rangu muchanditi Brenda. Ndauya pano ndikuda kuti ndige ndichikudzai secret yangu. Ndakabetserwa mwana wangu, it was last year, mwedzi handichatsauri. Mwana uyu ndakamupiwa nemurume weshamwari yangu, my best friend. She is more than a friend, she is more than a relative to me because of the way that I love her. But chokwadi chiripo ndechekuti ndiri kudanana nemurume wefriend yangu wepamoyo. Isusu tiri shamwari mukoma, takatanga kuwirirana kubva tichitori kukindergarten ende tikazoenda kuuniversity tose ende tinotoshanda tose. Shamwari yangu akazoroorwa nemurumewo ane mari wanichangotiwo imbinga. Ndainge nditori maid of honor pamuchato wavo, asi mukomanashe rudo rwemurume uyu it is just too much. Ndatova small house yake ende ndakangozviudza kuti kusvika ndichizofa, kana kuri kunzi friend yangu akatanga kufa iye, ndinenge ndichiti Mwari kudzwai, because ndichakwanisawo kuti ndinge ndichizova the main wife. Pari zvino I am satisfied nekungodyirwa hangu musaga, hazvina hazvo basa. Iye anotitengera grocery ibarika in secret, hazviite kuti tinge tichizivikanwa kuti ndo zvatiri kuita. Anondibhadharira rent ndichangoti kunoku kuAvondale, uye zvekare anondipa rudo rwakanyanyisa zvekuti kunyangwe akaita nguva asingauye kumba kwangu, inini I am fine with that. Sometimes ndinombonzwa kurwadziwa, but I don't regret at all. Sei mukomanashe? Nekuti ini ndinoona sekunge population yevarume vashomasa muZimbabwe
kunyanya varume vane mari havana kuwanda. Saka ini ndakaona kuti kana ndikamirira kuti ndinge ndichizowana wangu anenge asina kumboroora kana kuti asina mukadzi panguva yacho iyoyo, ndinokwanisa kuzogara kusvika ndichizonofa ndisina kuroorwa. Ndakati ndinosvika pakuchena vhudzi mumusoro ndisina kumboroorwa, ndisina mufaro. Shamwari yangu hatozvizivi kuti inini ndiri kutodyiwa nemurume wake ende ndakatoroorwa. Akarwadziwa akati, sei usina kundidaidza kumarooro ako? Ende takatoronga zvinhu izvi nahabhi murume wake, ndokubva achizonzi ndikuda kuti unge uchienda kuvacation. Handingataure hangu kuti akaenda kuvacation zvaita sei. Panguva iyoyo ndo pandakabva ndachizoenda nahabhi wedu ndikabva ndanoroorwa. Secret iyi inotozivikanwa nevanhu vemufamily, vanotozviziva and it is a secret. Kuroorwa kwangu inini mukoma painge pasitomborina vanhu vakawanda, painge pangori nevabereki vangu uye zvekare nemasiblings angu. Hatina kudaidza vamwe vanhu vekunze, takatongoita zvinhu zvedu in secret. Saka ndo upenyu hwandiri kurarama uhwu. Nekuda kwekuti mazuva ano mukoma varume havacharoore, ndinoona sekunge ndakatoita a good decision. Handifi ndakamuregedza munhu uyu because I am deep in love. Ndinoremekedza friend yangu, ndine maboundaries. Hatitombotauri tose pafoni. Kana achida kuuya kwandiri anotofonera brother yangu yobva yaudza sisi vangu, ndinobva ndatongoziva kutoti munhu anenge achiuya kuzondiona inini. Saka ndo nyaya iripo mukoma. Handimbofi ndakamuregedza kunyange mukati mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvino zvine unhu here izvozvo nhai vahanzvadzi zvekuti murume wenyu kana achida kuuya kwamuri antanga amboenda nekuna Tsano? Chishona chinoti kudii? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma. Hanzi vanotanga vataura nebrother yangu ndozoudzwa nasisi kuti vari kuuya nhasi. Hanzi haticommunicate pafoni. Zvakangooma hazvo vedu we. Is it true kuti namba yevarume vashoma muZimbabwe? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Ndine crash yangu munomu muHarare in a suburb. Crash yangu iyi mukoma vanhu vazhinji vanotoda kuti vange vachiunza vana vavo, but inini nditori nesecret policy yangu iyo isingatozivikanwe nevashandi vangu. Even murume wangu wandinoshanda naye pacrash apa haatozvizivi. Inini ndine policy yekuti handitori ugly children. Handizivi kuti sei, but vana vakashata ndakavavenga, uye zvekare vana vekuti vabereki vacho vanenge vari varombo, because murombo ndinotomuona kunyange zvikanzi anenge akapfeka hembe dzinodhura, ndinotoona kutoti apa hapana kana mari. Saka kana iri nguva yekuti inenge iri time yemaregistration, I make sure kuti ndini ndinohandle that process. Vanotozviziva vanhu vanondishandira kuadmin kuti ini ndinoregister vana ava, and I take the parents through that process. Saka kana kuri kunzi ukauya nechimwana chako chinenge chichingoita sekunge chakangonamirirwa madhaga kumeso pachakaumbuka naMwari, ndinongokuti sorry, nzvimbo yakazara, there is no space, but tine waiting list. Kana uchida it's fine, ndinokwanisa kukuisa pa waiting list. Handizivi kuti sei ndine hutsinye hwakadaro, but I just hate kungoona zvivana zvinenge zvakangonyangara so. Ende vanhu vanotambura ndinoona sekunge vanokwanisa kudzikisira mastandard epachikoro pangu, nekuti ndikuda kuti crash iyi inge ichizova neprimary. Vana vepacrash pangu ndikuda kuti vange vachizoenda kuprimary vobva vachizoenda kusecondary. Saka ndikuda
mahigh standard chinge chichizova chikoro chinotozivikanwa kuti chinenge chiri chikoro chevanhu vane mari. Ende kana ukagara watolerata vanhu vanenge vari varombo kuti vange vachizounza zvivana zvavo pachikoro pako, unokwanisa kuzotozvidzikisira mastandard ako. Handizivi kuti inhau yekuti mukukura kwangu ndakakura ndichishungurudzwa sterekere nastep mother vangu, because step mom vangu ndivo vainge vaine system yekuti mukundituka vaikwanisa kundituka vachiti zana rakashata iri ndo zvavaiwanzokuita step mother vangu. Saka handizivi kana zvirizvo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichivenga vana vanenge vaunzwa pachikoro pangu vari vana vanenge vakashata. Uye zvekare kana ndichida kugadzirisa unhu uhwu huri very toxic mandiri, ndoita sei? Ndainge ndisingadi kutoudza murume wangu kuti ndo zvandiri izvi zvinhu zvandanga ndichingochengetawo as a secret mumwoyo mangu. Ndoudza here murume? Ndonamata, kana ndikafunga kunamata ndonamata ndichiti kudii kuti Mwari vange vachindiregerera. Ndichange ndiinemi ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvandiri izvi ende ndinomboedza kuchinja asi hanzi zvinoramba. Yo zvakangooma. Hanzi vanhu vakapfuma ndivo vanhu vandinofarira, varombo handivafarire zvachose. Yo pakaipa, ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.